Masquerade say Muri Zimbabwe, welcome to our channels, Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanka kuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana jungo gara subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Muri Zimbabwe takigira inyaya yabuditswa ne Zimlive irikutaura yechiti President Emmerson Mnangagwa vari kuplana kuextenda his second and final term muri Zimbabwe, hanzi vada kuwedzera by at least 2 years kuti vatonge kusvika 2030 muri Zimbabwe. Vari kunzi vasiyana nemaplans ekuchinja ma-term limits through a constitutional amendment muri Zimbabwe, zvinzi nekuda kwekuti inorequire a public referendum. So zviri kunzi nekuda kwekudaro vaMnangagwa vane new plan yekuti is planning to extend his 2 terms, his final term ne 2 years muri Zimbabwe. vaMnangagwa vari kubhekwa nesupport yaVice President Kembo Mohadi vakabhuda vachiita slogan vachitaura vachiti 2030 vaMnangagwa vanenge vachiripo muri Zimbabwe. This signal yakainterpretwa zvinzi vaMnangagwa vari kuda kupisa vari kuda kuamenda the constitution vobvisa the provision yailimita president maximum 2 5-year terms muri Zimbabwe. Asi Zimlive yabuda ichitaura iyo ichiti Mnangagwa ari kuconsider ma-legal requirements ekuti akwanise kuwedzera his second term ne 2 years muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Zviri kunzi vaMnangagwa vada zvakare kuwedzera ma-MPs nema-senators mamwe makore in the hope yekuti vanokwanisa kuvabheka kuamenda the constitution vopostpona ma-general elections ada kuitwa mugore ra2028 oitwa mugore ra2030 vawedzera 2 years dzavo muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi muri Zimbabwe. Zviri kunzi pane pressure from vaConstantino Chiwenga vari likely kuva successor waPresident Emmerson Mnangagwa muri Zimbabwe. Nofunga vaGeorge Charamba vakanyora on his X handle musi weTuesday vakataura vachiti people who think they can see into the future are revealing themselves into a false frenzy of a third term which they seek to paste on President Mnangagwa. And from the ZANU-PF Director of Information Farai Marapira vakaita an interview neNRTV vakabuda vachitaura vachiti within ZANU-PF there are no conversations about a third term. So they will refuse to have conversations imported into our party. Nowhere at any level of our party are we having this conversation muri Zimbabwe. So nyaya rubuda ndekutanzi kuna ZANU-PF insiders ari kutaura iyo achiri they are planning this strategy yekukipa Mnangagwa in power beyond 2028 muri Zimbabwe. Shinzi Mnangagwa akaconsider muzinzi President Mnangagwa vakaona kuti kurimova the term limit kunorequire two-thirds majority vote in parliament and a public referendum. Shinzi so zvinhu zvaigona kusava attainable muri Zimbabwe. Balanzi ma-strategist President Mnangagwa they believe they can extend his term with just a constitutional amendment without need for a referendum muri Zimbabwe. Zvinzi for this kuti zvipaswe muparliament is planning to offer my MPs nema-senators an extension zvakare up to 2030 muri Zimbabwe. And the senior official wakabuda achitaura iye achiri the slogan 2030 vaMnangagwa vanenge vachipo is not about the third term, because the third term is an order too tall to climb, but is also not about nothing. It is about something. So what is it about? This is a most
closely kept secret in the party. 2030 is not about fresh term, it's about extending the current term for everyone who was elected on the 23rd and 24th August 2023. And basically, it is about moving the next harmonized general elections from 2028 to 2030. This would be similar to the changes that happened in 2008 when the term of MPs was reduced by 2 years, albeit under the old constitution. This planned constitutional amendment would increase the terms of everyone who was elected in 2023 to be up for re-election in 2030, not in 2028. 2030 is taking advantage of the government's Vision 2030 program to give the incumbent an extra 2 years, which sits well with his age than would a third term. Muri Zimbabwe ndozvabuda zvitaurwa zvichinzi so my youth the ZANU-PF Youth League iri kuplana kuita macampaigns to keep President Mnangagwa in power zvichinzi they are going to take advantage of my nationwide thank you rallies avari kuda kuita vachicelebrate the party's victory in my elections last year. So they want to take this advantage in my thank you rallies. Votanga kucampaigna for extension ye-term ya-president Mnangagwa. Zvinhu zvakare ma-loyalist a-president Mnangagwa yanosanganisira the businessmen, the controversial businessmen kuda kwashe tagwirei vari kumobilize ma-campaigns yaya zvonzi vari kuisa mari kuti ma-campaigns aya awanikwe achiitika. Ndofunga tagwirei anga ambori a close ally wa General Chiwenga, but now kuba Chiwenga vapinde muhospital pavakaadmitwa kuhospital kuChina, tagwirei akasara achimeka ma-relations na President Mnangagwa, so to protect his businesses arunzi is going to fund my campaigns ekuti Mnangagwa vaextenderwe second term yavo ne 2 years muri Zimbabwe. Singaziye kuti munoona sei nyaya ichabudirira here extension ye-term ya President Mnangagwa vari muoffice muri Zimbabwe kutsvaka kunoku pane mafactions arunzi arimo muZANU-PF vanosanganisira the War Veteran Association vari kutaura ivo vachiti no, hatisi kuzosiya zvinhu zvakadaro zvichiitika. Vakutaura they are going to oppose extension ya President Mnangagwa. Since no one is bigger than bato rezANU-PF muri Zimbabwe, zanofanira kurespecta the constitution. So ndoni yatata kuigina muzvara nasi tuje muri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.